pane chitiko chinoitika chinoshamisa chinooneka kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe vemazondabzo Mnangagwa vanenge vachicriticiza vanhu vari kuti masellouts vari kufokasa mumainternal party rankings. Sanapenda mashoko anobuda nyogwa pana apo subscribe or like or turn on the bell icon. Team up studio 7 Mnangagwa Mchinzi. President Emerson Mnangagwa has questioned members of his ruling ZANU-PF party about so-called sellouts following internal rankings in the party, allegedly caused by some who want him to seek a third term. Opponents are strongly opposed to this move. Ndo mashoko ari kuitaura panapa vataura mashoko ekuti aiwa mutungamiri wenyika ari against vanhu vari kumuti ngaextend rule kana kuti ngaaamend the constitution aramba achitonga beyond 2028. Ndo mashoko ari kutogwa pana Mchinzi aiwa vanhu vari kudiscussa these affairs kana these issues they are party sellouts zvinoda kuti vanotaura zvinhu zvinoopposa aiwa mutemo. Toona panapa mutungamiri wenyika kana pari pamamedia address kana kuti vataura pamberi pegathering vanoitaura mashoko ekuti aiwa he wants to go and rest, he wants to go ombosiya vamwe vombopinda vombootorowo chimuti vombourulawo. But when it comes to number streets toona kuti aiwa toona vakomana oine modamwe vari alleged kuti vanotumiwa the same people ivavo kuti vanomukambenaira kuti akwanise kurana for the third term. Mashoko ari kubuda panapa achiexposwa navakomana vestudio 7 vachiti aiwa apa vakomana vanyatsoratidza kuti havana kurongeka. We don't know kuti ivo chaivo vakamira papi. Noda kuti mastatements avanosiyana, vanotaura pamamedia address navanotaura mastreets chiona vana mudhangiwe vachimukambenera for a third term. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi chatikuona kuti aiwa this party aiwa irinyatsokuonekwa kuti aiwa pane kusheka kuri kuitika. Tudze mafungiro enyu kuda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.